Denze uchisamba 31 years 94. Mosha yakakusvitsai panapa nasuno imosha yei? Imosha ye-armed robbery. Yakaparika rini mosha yei? Mosha iyi yakaparika 2018. Chii chakaitika? Ndakasvika pamba pe1 ndikasvika sekuronga pakupara wandaita mhosva nandine mamasterminder. Alright. Then pamamasterminder tine kuronga kwataiita nguva yedu tichikupara mhosva. Maironga sei? Takasvika takapakata zvombo panowe pamba pemumhangari pandakaparira mhosva ipo. Takasvika tikamubata tikamusungirira iye kusanganisa nemhuri wake newasenzi wake wese waitenga matombo. Oh, munhu aita zvekutenga matombo. Takamubata obva tamusungirira obva tawafukidza mablankets wese obva tawashiyanisa marooms. Then kubva tawashiyanisa marooms kubva tasiya takiya madho ese kubva tatora mota dzese dzanga dziri papo. Amota yatakatora i1 takanga tine yedu riri roho rataisenzesa pakuba kwedu kuti patinge tapara taitora mota inenge iri paground toirasa panonzi matsotsi ari kutsvagwa muroad. Isusu tatabuda nefortune paground kubva tairasa kwatapinda mota yedu obva taenda patirosvika pablock. Taisvika tichipfuura kubva taenda kuHarare. Taenda kuHarare munhu anove akazotisungisa ndinfoma anove aigara kunzvimbo iyoyi ainove aitipa mabasa ndiye anove munhu akazondisungisa. Munhu aikupai basa rekubara cho? Aiti mainfoma munhu anenge achitsvaga mabasa. Then uchizopa matsotsi ndiye aitipa mabasa. Wandiri kuti laina waitipa mabasa chakaita kuti ainge achindisungisa. Inawe ndakauya kuno pamutare iye asi kuziva kuti ndauya kuno pamutare. Then 2018 fiyo yainetsa masevers. Kubva ndaenda iye aidisguise achitengesa fuel. Mushure monge ndaenda kwaari semumwe wedu ndakaenda tiri kuda fuel. Tasvika kubva andipa fuel. But akandibvunza kuti iwewe sei wauya kuno kwamutare usina kuzombondifonera. Mishaniro rataida kurowa iri ranga risinei naiye. But nekuda kwechikonzero chazoti timuone semumwe wedu yanga yanhau yefuel. Ndasvika anove akandipa fuel. Andipa fuel kobva ati iwe wauya uno kurira kuzoita chi usina kana kumbondifonera. Ndipo ndakamuudza kuti iwe unozviziva kuti ukaona mukomana muhombe apinda panguva dzakapera ane mishani urira kurowa. Ndikati aiwa handikudze zvauchamuka wachinzwa ungawe kana munewspapers kuti mukomana muhombe apfuura. Akandidirira fuel asingazivi kuti mhosva yandira unopara ndipapi but muri Manicaland. Then ndichasvika paground kubva ndabhomba muzinda wangu kubva ndabudirira kubva ndadzokera kuHarare. Apa mamuri wana? Ndine wandandinawo wamwe wandaifamba nawo waiplaya marose. Umwe naumwe muchitsotsi anenge ine role rake ranenge achiplaya. Muntaurirai pamarose? Pamarose tichazvitaura kumberi tiri kufamba. Then ndapara mhosva yangu ndadzokera kuHarare. Ndadzokera kuHarare hapana munhu aifungidzirwa kunzi ndiye apara mhosva. Pasina munhu ari kufungidzirwa kunzi ndiye apara mhosva. Chinowe chakazondikwanisa mhosva ndechekuti mataxi driver madriver emakombi ese akazonounganidzwa panguva idzi panguva ya2018 kuti mutare yarohwa but type yeroho rasenzeswa zimbabva dzemamutare. Pakatorwa wakomana wese wemadhiri patown kusanganisira naiye kubva waunganidzwa kuti pane roho rakarohwa. Pane iri munhu wamuri kuziva akanga ari muareas manheru. Kana paine ari kuziva munhu uyu ukatadza kutaura tiri kusunga iwe. Iye akabva anopanika kubva avhunduka kufungidzira kuti dzimwe mukomana uya akati akabatwa dzimwe ari rofeiwa. Ndipo akanobuditsa information kuti mukomana uya anonzi Chisamba anonzi Fox 10 tables anga ati areas weMazda 3. Ndipo akabva atoupdata kuti mukomana ndakati mudirira fuel. Ndakabva ndagara 4 months ndiri panze ndapara mhosva. Pandakazoti ndiyo kuManicaland kupressure ndipo pandakasvika matombo kubva atsvedza kubva ndasungwa. Imi mamuchizero kuti muri kutsvagwa kamamusuzisa? Ndava ndisi kutoziva akanga ato-updatewa kunzi iwe ukamualeta tinozviziva kuti Chisamba aite 4 months asina kuuya muManicaland. Iwe ukamuupdata tiri kusunga iwewe. Zvaitozivikanwa ndipo kwandinofarira. Kana marowa maizouya kuno?
ndaizouya kuno but ndakazodzoka after 4 months. Alright. Zvese izvi zviri kuitika mune makore mangana? Panguva idzi ndakanga izvezvi ndane 31. Muchikakuleta kuti kubva kuma 23 years ikoko. 23 24. Ndandine 24. Alright. Saka pamaroza apa pamune muchiba muri group. Zvinofamba sei? Umwe naumwe basa rake nderei? Umwe naumwe pane vanhu vakadzidza zvakawanda panguva dzedu tichikupara mhosva. Pakanga paine wati 1 anenge ari wekuputisa masefa, anenge akangodzidza nezvekuputisa masefa. Tikasvika pane sefa tikasvika pane sefa isida kuputitswa, iye anenge hapana paanosenza, anongopiwa mari yake yaenderana neiri kungotorwa newangu. Then kubva paita gunman. Imimi ndima muri gunman? Mumwe wangu wakanga ari gunman panguva idzi. Imi mamuri chi panguva idzi? Isusu tisu takanga tiri zvipopi zvinokurumidza kupinda muchiki. Gunman anga asingabate mari. Tisu takanga taitoona anga pamari pamabhegi emari. Gunman anenge ari wekupa order. Kuti itaiso. Alright. Matosungwa mawe mamutari hamusitozviziva mutorwa new pressure renyu. Zvafamba sei? Ndo pandakasvika ndakatanga kuona anoe line uya wekutengesa fuel. Akabva andibvunza kuti ko sei mukomana wakurumidza kudzoka. Tata anditi takutopinda muChristmas tauya akakuti tizvitangidze. Ndo pakabva update mapurisa kuti mbada yadi yapinda. Ndo pakabva update mapurisa kuti mbada yadzoka, nditori nayo tori pabhawa ari kutotenga wawa. Ndo nguva dzinouya dzakasvika mapurisa akatikomba, akaridza bvuti wakatibata. Kubva ndasungwa ndakaenda kujeri ndiri 1. Ndichiramba mhosva nekuda kwekutoziva kuti mhosva inotonga unotoenda kujeri. Ndakasvika ndichitoramba mhosva. Kubva ndaga 2019 wese ndandiri murimani. Then mukupera kwefirimu semunhu anenge akapara mhosva unozongobatwa nemhosva. Ndakatongwa 12 years. Wamwe wenyu hamuna kukatengesa? Handina kuvatengesa. Makangosiya zvakadaro? Ndakazvisiya zvakadaro. Abatwa ndiye anoenda kujeri. But wese ndakazongonzwa mukufamba wakanjiwa nenyika, wakapfurwa wakafa. Nandotobvunza kuti saka waiuya here kokona? Wasati wafa waiuya uzondiona. Alright. Saka izvozvi makazvitanga mune makore mangani? Ndakazvitanga 2015. Muchitori kamufana? Ndichitori kamufana. Kuma 2015 i21 years guys. Okay. Alright. So zvamadzidza pakuitika kwenyaya yese muchisunga muchizopiwa 12 years. Imi mangambori mupari wemhosva kubva muna 2015 kusvika 2018 wesona. Madzidzei mukomongo? Ndakadzidza kuti crime that's not pay. Mhosva hadzibhadhari. Kune wamwe wangu wachada kuzopara mhosva dzakafanana nedzandaipara idzi ndichikupara mhosva sena inazvo munokuwara nemajeri.